Enias. Taura tinodaidzisa kuti vamwe vese vadini wangu sezvo ndiri kuita. Saka ndine nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti dzokai kuDare nenyaya yakatongwa muna 2022 yekugadzirisa zviri kunetsa mumusha. Ndimboudzapo kuti pane maredara izvo zvaitwa utarirwo ndiairini Mhuri yengwe achitaura kuna Enias Mhuri yengwe. Come on, how many say? Murume. Hello. Takauya pano muna 2022 nevana vairwara tikapiwa chiremba tapiwa chiremba tikapinda naye mukati memusha wedu asi ari kuenda kwabamwini dzokurwara kwevana tiri ipapo chiremba wakataura kuti ufunge wanekwa murengwe kubata kwandaita zvinhu panapa pababa mina ndaona godo remunhu ndikakuti munongosungura kai tese hapana akasimudza musoro takanyarara kubvunza chiremba kuti tenderere mberi kuti chiwabvunza hapana akabvunza tanga tazogara tanga ndikona chiremba wadzokera tanga tagara mumba mana bamwina makafiwa nemutumbi miri wechipiri wacho ndipo pakabona mwanakomana wacho akati rufu rwanyanya ngatifambei tizwe kuti chii chibva chanyanya kukonzera rufu kudai. Nechokwadi musha wamhuri yengwe wakasimuka wese varume wakaenda kwamukotsanjera wakati toda kuenda kwamukotsanjera ndobva waenda kwamukotsanjera. Mukotsanjera akati ndazvinzwa handikwanisi kuparurirai ndiri kunze kwemusha ndoda kuuya mukati memusha wenyu ndigoparure dare randaona. Chiremba wakauya wakaungana wese wakaramba kuendesa mudzimba dzavo. Ndikati aiwe ini ndiri kurwarirwa chiremba ngapinde mumba mangu. Chiremba akabvunza kuti nhai varume muno ndiri kuona ngozi iyi mukomana wakaita sei iwe asi ndiri kuzviona zvinhu izvi ngezvekwasitore zvinhu izvi ndoko wakazvitore. Baba munini wakabvuma hawana kuramba wana wangu hawana kuzorora kurwara kubva 2022 kusvikira pari nhasi. Zvimwe zvikamu takamboendesa zvikwambo zviri chikanga chiri kutsanangura unoti takanga tiri vatatu asi ndakasiwa zviri zvakaenda. Ndakaidzwa sitore wacho kuti uyai newana iwavo ndikaenda akati inini ndiri kubvisa chii zvinhu izvi. Tadzoka sitore musi wandabvisa sitore akati akatouya naye akati ndopinda mukati memusha ishanga aripo sabhuku wangu aripo akataura iye achiti sitore ini zvangu zvikwambo zverudzi rwekwangu ndatora asi ndikakutiwa nekwamhuri yengwe mune ngozi unoramba here. Vana pane mwana akabuda akati titsanangurirei ngozi yacho kuti akamira sei. Sitore akati handizvo zvandafambira. Vasunga vadini vaenda hakuti susara kuDare zvongozi ikati manakazvi vana vangu vakuchigaudza zvino kuchitaura kana nanhasi anorondedzera ari pano. Ini takatorwa tiri vatatu naElias zvaakatora tiri vatatu akatora wepasitore wairi ini ndiri mutorwa pastore ndiri kuda kubhadharwa kugara pandaita mumba maElias nechibitira zvaida. Zvakanaka zvapera izvo. Mwana waramba ari kurwara. Mwana ndokubva aenda ega kwaishe madziwa. Kuti ini ndaikokoterera ini ndoda kuperekedzwa. Ndiri kurwara ini ndoda kuti chepo chacho ndicho chaitaura kuti ini ndoda kuperekedzwa musha mangu masitore ini. Asi ndoda kubhadharwa wazvo. Ndokuti ndikamushandirazvo
saka ina ndendi chero kungoenda ndoda kubhadhara. Ishe madziwa takaungani takamusi wacho takaurara tiri mashe madziwa tarara tiri pashe madziwa. Remangwana ishe akadaidza mukosanjera akati mukosanjera uya kuno ndione dare. Mukosanjera akauya auya ishe akati ndiri kuda kuti mudzimu wako ngaubude uparure zviri kudini zviri kunetsa. Akatera kuti murume uyu une zvinhu zvepasitori kuti ngaperekedza kuramba hake asi zvinhu ngezvikwanizvo ngezvepasitori. Ipapo ishe akati hapana chakamboshata kuti zvepasitori iye anga ine n'anga yake wameno yaibva kuchipinge. N'anga yekuchipinge mukosanjera ini nemhuri yangu baba mune nemhuri yavo mumotikari kwasitori. Tasvika kwasitori kosanjera ndiye akasuma akati uri kuona ndiri kusvika ndiri mhuri yekwamuri ndiwe here une zvinizvi. Iye akati ndinoshanda nemudzimu ngaubude uri wangu noziva. Mudzimu kati wangona mudzimu wabva wabuda. Pasitori akati ichokwadi mudzimu ngewangu uyu asauye ndizvo kungoti ndingotore nje unobhadhara kuti ndine mudzimu wani ndipe 1,500 US 15,000 US nditore mudzimu wangu imwe chaenda kwaishe imwe iri kuwan'anga imwe ngeyekuti ndiperekedze mudzimu mushamawo. Asi ona Elias mari duzo yatiri kunetsa younenge waona unouya naishe uchinitaura kuti ndoyandadini yandaona kusvika zvagadziriswa zvaita sei ndokuti inini nditore mudzimu wangu. Saka ndakazozwa kuti baba munini wakadzokera ega ndabveyo ndandina ishe ikoko asi akazoona futi mukana wokudzoka ega pasitori. Ina handisi yangu kuti akanga akufambira netsei ikoko muna nemushawari ndopendinoti pendinoziva musikana wacho anobudirwa ari pano ndoti zvakatongosvika zviri koko zvokuti mukamudaidza anokurondedzerai mese makatizi anokutaurirai dare rake raari kuchema pamusoro paboke ndiri kurizwa changamire wangu. Nyaya inyi handikwanisa hangu kuti ndingakwanise kuipindura asi kundaikumbirawo mwana wangu mumwe chete akanga aripo nepakunzwa nautsacho dzese anogona kukurondedzera. Ndizvo zvendakaremera. Mwana wacho angataure ndoupi amene pakati pavo kupereka taura kuva wakasimura ezvorivo pamusoro yechangamire pamusoro yewadare changamire chete. Okay. Unonzi andizita? Ndinonzi Felix. Felix ore. Pamusoro yechangamire ndogona kuzondiregererawo ndokekutanga kwakupinda kudare. Saka pandinenge ndakanganisa muripo kundidzora. Nhau iri kutaurwa iripo pakati pewabereki wangu apo tinoiziva. Ndanga ndichitarisa Samuel ratawinga muno mudare ndichiti iri kuti iro tikuda kuzoziva kuti nyaya dzakapera sei. Nyaya yakapinda mudare 2022 but ndichitarisa ini ndiri kuona kuti 2022 hakuna nyaya yatakauya nayo kuno kudare. Izvi ndiri kuzviona pekuti dare kana nyaya yakauya kudare yakauya before 17 October 2021 ndo pakauya nyaya kudare. Zvichireva izvo kuti patakauya nyaya yakapinda mudare muno imi sachangamire makatipa mubatsiri wekutanga kuti honai dambudziko rasvika mhuri menyumu tine watinoshanda nawo wanoona chiendai nawo kumusha wandogadzire dambudziko renyu ripere. Asi tine urombo changamire vanhu wamakatipa dambudziko redu harina kupera zvichiita kuti nyaya yakazodzoka zvekare futi mudare renyu mukati since nyaya isina kupera
takukupai futi umwe munhu wechingani wechi2 watakapihwa mudare muno, akaendawo akaita zvaakaitawo, asi dambudziko harina kudii, harina kupera. Chanda ndisingazivi ndechekuti pamwe magadzisiro awaita nezvaifanira kuitwa ndo zvakaita kuti pesanei kuti dare rege kudii kupera. Tine zvadaro hatina kuzokwanisa kudzoka futi kudare rino kuti changamire wanhu wamakatipa akairiwe sawa, dambudziko harina kudii, harina kupera. Takazowanawo umwe munhu asina kutibhadharisa, akatiudza kuti nyaya muri kunetsana nayo iyi ine midzimu yekwastori, inongoda kuti muende kunani, kuna stori. Saka hatina kuzokwanisa kudzoka bheki kudare renyu kuno kuti tikuudze kuti changamire wanhu wamakatipa hazvina kuzofamba, asi isusu taakutora chidanho ichi. So taenda kuna stori, wakati shuwa zvinhu zvikunetsa muchimenyu, shuwa pano ndipo pamba pazvo. Saka imimi zvamoita, chiuyai tigare pasi, tikapiwa list baba wanayo yawakapiwa navastori, wakati ndo zvinhu zvandiri kuda. So munotanga maita stage yekutanga, maunganidza zvestage yechi2, ndichazouya inini, ndichazouya kumba kwenyu ndogadzisa zvemudzimu yangu, ndotora midzimu yangu. Tichibva taunganidza zvekutanga zvamboenda, tichibva tamboti femei tichitsvaka zvimwe sewana kuti nyaya idi iite, tichibva kutanga zvaringana. Wastori wakauya mumusha, wauya mumusha wakati ndauya kuzotora mudzimu wangu, shuwa murengo yatambura, shuwa zvinhu ndezvekwangu, hari mapangu. Then wakatora zvawakatora wastori, wakachibva wasiya wanyora tsamba. Ende pavakanyora tsamba, wamhonda vakanga varipo, ndo wakanga wachiona nasabhuku anga aripo, pakasainwa mapepa. Tikati nyaya ndaisinonetsa muchayadi yapera, ndo mafungiro takaita. Pati takazoona kuti tatifambei, tibva tazonzwa kuti kune zvinhu zviri kuitika, kune kurwariwa kuri kuitwa, marwariro ari kuitawo nekufiwa kwakamboita. Tikati toda kuti titsvakewo tione kuti zvii zviri kumbonetsa, nokuda kuti isusu kuziva kwataita ndezvekuti since wastori wakanga watora zvinhu zvavo, kune here zvimwe zvinhu zvichiri kunetsa kumusha zvatisingazivi. So zvakaitika patakaita izvozvo, takawana wamaiguru wangu avo wanga wachibuda, pane midzimu yaibuda apo. Saka tikati at least tikatsvaka chiremba anokwanisa kutiudza kuti nyaya dzakamira sei. Then patakatora chiremba abva apinda mumusha, chiremba uyu hatina kupiwa nedare. Since patakazoshedza wastori takati tisina kudzoka kudare, apa takazounganidzana semhuri tati ngatitsvake chiremba. Chiremba akanga ambotibatira nyaya iyi achiti kune midzimu iri kuendera pawanapo, ndiyo tikati ngaashedzwe iwayo, sezvo kuti ndiye akambobata dare ramaiguru wangu apa. Saka ngatimushedze obva auya kumusha. Chatakamushedzera kuti ataure kuti chiri kunetsa kuwasikana ava chichibuda chichitaura chii. Saka takabuda neimwe version changamire yekuti chiremba watakashedza akatitaurira kuti chiri kunetsa mumusha menyu ingozi. Saka zvairi ngozi inoda kuripwa, mushongo wengozi kuiripa. Todii nengozi iyi? Ngozi sinzi zvairi kutaura, tinodawo kuziva kuti kana iwe uchiti wakaurayiwa, unotaurawo zvekuti kudzinza kwako ndobva kwakati, ndinonzi ningi, kuti tione mafambiro. Saka chakada kutinetsa ipapo ndechekuti ngozi haina kuda kutaura zita rayo nekwainobva. Tichibva tabvunza chiremba kuti chiremba, isusu tine kakunhu hatisi kunzwisisa, nokuti kuti tizosvike panzira dzekuenda kundoripa tinoda kutanga tanzwisisana kuti shuwa munhu watoda kundoripira ndinhingi. Nyaya yainzi munhu akaurayiwa, ainzi akaurayiwa nababa wangu ava kuSouth Africa ma1970 something. Baba wangu asati watomboona pavakaenda Joni,
zvirova kuti nyaya idzi isusu sevanawo hataigona kudziziva, but semunhuwo ataitarisira sachiremba kuti avheneke aone kuti iniwo zvadzaiva takafa takawanda, uyu akasiye gabata takawanda, saka ngozi yoda kuripa. Tazvinzwa. Mhepo ichibva yataurwa nayo, mhepo ichibva yataura kuti inini kuti ndikuudzei zita rangu nekumusha kwangu, munofanira kutanga mabvuma mhosva. Tikati aiwa, isusu ngatimbobvume mhosva. Chataibvumira mhosva kuda kundoona kuti achataura kuti ndinhingi, kana kuri kumusha kwacho kunoda kuti kuendwe pasati pagadzirwa nyaya dzekundoripa. Saka chatakagara pasi isusu newana, sevana vaitsvaka mari, tichida kuti dambudziko rababa kana zvizvo zvavakaita vanenge vakaita nekusaziva, hatigoni kuramba takabatira ipapo, but tinoda kuti tigadzire nyaya ipere mumusha muite runyararo. Asi isusu hataigona kuti tiraise a lot of money yakawandisa nemombe dzaitaurwa nemakungu nemagurosari ekuti tiunganidze mari yengozi yatisingazivi kuti kumusha kwayo ndekupi uye zita rayo ndekupi. Since chiremba uye aitibatira Dare akatadza kuti tsanangurira pese padaida kumubvunza itichichidzira, isusu tichibva taona kuti kuti tiite conflict nen'anga tikabva taona kuti hatizozvigoni, masimba anosiyana. Isusuwo sevana takashandisa nzira dzedu, sevanhu vaizotsvaka mari inorwadza changamiri kutsvaka. Hazvibatsiri kuti muti maunganidza 20,000 yekuti muripe pamberi mozoona kuti zvamakaita hazvisiri izvo. Saka ngatiwane confirmation, tikawana vanhu 2 kana 3 vanoti confirmira kuti sure ngozi iripo kwakati, toti haiwa chiremba ngati go ahead. Kana kusara tisina chinhu, tosara tisina chinhu chizvo taita chinhu chiri right. Ndo papaine donzvo redu. Takatora chiremba wekutanga, ava hatina kuvaziwisa, takavatsvaga sesu isu tikuunganidza mari, taiitira homwe dzedu kuti tizoziva kuti kana tikubudisa mari tikubudisira zvinhu pazvizvo. But chiremba wakatiudza kuti inini ndiri chiremba handisi kuona ngozi, baba wenyu maoko akakachena kana kushinza akauraya, inini handisi kuzviona. Takabva musoro wakabva tanga kutenderera, tikati aiwa pamwewo hatizivi, tibva tatsvaka umwe futi chiremba achibva atiudza kuti hapana ngozi. Saka parini muri changamire muri kunzwa information yakadaro, takabva tavhingika musoro tichibva tachiti no, tochiita sei, toda kuti tichione nachiremba. Saka patakachitora muchiremba wechi2 ndakazoona kuti nyaya yacho yanga yakuita unenge chiremba watatu kutaura nenyaya yengozi kwatakanzi midzimu iyi ndeyekwaStory. Chiremba akabva asiyana nenyaya yengozi, akati kana makanzwa kuti kunoda kuenda kwaStory, kubva ngatimboende pamwe, ndo pamwe nyaya yedu inogona kugadzirika. Ndichitaura naye inini chiremba. So ndakazoona manje kuti dai takaramba tichipfuurira mberi tichiunganidza mari, chandakaramba isusu sevana kuunganidza mari yengozi yatisingazivi. Ndakati mari iyoyo haiunganidzi, as long as ipapo pasina kujeka, kana kunobuda mari haibudi. Ndo zvakazotiita kuti titsvake vamwe vana chiremba. Ipapo taakuenda chibva taona kuti hanzvadzi yangu ibva yatanga kurwara iine kwainogara, ndo paikabva yaenda kundopotera kwamadziwa. Nyaya ichibva yaenda kuDare, tikati isusu patabvawo kwatinogara kuHarare, tikati regai tindonzwe nyaya, nokuti chatisasadi isusu kuti wabereki wedu ava warembe wari kuchinjana masoko, wozi vamwe vacho vanogona kungopfudzana wasingabhoresani. Saka isi tinoda kuwedza kukabva kuti dambudziko iri ripere, kana wari wana wada kurwara ngawarapiwe zviite. Yaenda kuDare tikaona madziva, tikati kana iriyo nyaya yabuda, chiremba iye akauya, kana iriyo nyaya iripo yekuti kuda kuendwa kwaMukosani kwaStory, ngatiitwa tatoisa mari mumapetrol tiende. Tikaenda nemupurisa watakaenda naye, watakapiwa navamadziwa, tikaenda nawe. Tasvika kuDare rekwaStory, wakasvika wakatigamuchira, wakatsa zvimwe zvacho handichanzokorodze kuko zvimwe zvacho zvataurwa namai avo. Saka tapindamo muDare, chandakaona ndechekuti inini
mhuri yekwamhuri yengwe yakasvika ikandorambiwa mumatare, yakatadza kuzikanwa mumatare. Izvi ndinozvipuruvha papi? Ndinozvipuruvha pamacharges isusu atakapiwa anga achitaurwa naamai apo kuti kwakanzi kurudiwa 15,000. Isu takazvibvunza mubvunzo kuti hunyoro huno tine tsamba yakambouya chinzi kana uine mhuri yengo ine zvimwe zvazokunetsa, inini newe ndapedzerana newe, ko iyi yazobva kupi sinzi isusu takamboya mudare menyu. So iwo ndakazoiona kuti reason yaakaitira ndeyekuti wakabvunza iwo wakataura wastori wakati no, iwewe mhuri yengwe wanga usingafaniri kuuya nevanhu wese ava wauya nawo, nokuti ndakambobva mumusha mako. Dai makaona kuti pane zviri kunetsa tsamba wakanga wainayo, wakadii kutorana nemhuri yako wakauya kuti wastorewowe ndine nyaya idzi dziri kuitika. Mushure mekunge nyaya iyi tamboireisa futi kumashure kuti kana nyaya dzichiinvolva story zvakadii imimi kuti mungosimuke nemhuri muende kwastorowe tauya wakamboya kustora zvinhu but ona nyaya iri kunetsa, but mhindu yakabuda kunzi akuitiba kuti uende kwastoro ngourayiwa auye ndiwe gaba. Isusu tikati hazvitinetsi but inomira isusu toita tega tikanzi akuendiba usina n'anga. Saka kusvika kwatakaita nen'anga wastora wakati imimi sekuti ndakambouya kuDare kwenyu mungadai musina kuuya neumwe munhu, kana ari matara angu munouya mega nekuti ndakamboya musha menyu. Hani makaona? So isu zvatakaita sevanhu taona kuti nyaya iyi inoda kuti igadziswe, hatiri kuti vana varamba vanorwara. Takaorganiza tikati tigare pasi navastori tivaudze kuti naimi zvabva zvanyanya kuita sei, imhosva here kuti baba wedu wakauya muchiwa pamushonga, nokuti pavakamboya vachibvisa zvimwe zvinhu kana pamhosva idzodzo dzamakati tibhadharisa hatinambosvika kwese uko, chazoita kuti musvike uko muchaje mari yese iyoyo chii zvambonyanya kudii, nokuti mhosva idzi zvirikuona kuti zvatakatobhadhara pekutanga zvazvakatoti wandei panei 1 yasara. Saka madire ekudaro zvikanzi iproblem yekuti makarambiwa mudare mangu nekuda kwevanhu vamakauya nawo, iwe waifanira kuuya wega nemhuri yako wotaura nyaya yako. Dai ndakakubatsira nokuti zvinhu izvi ndezvangu. Ndikati honai chatiri kuda toda kuti baba hawana chinhu apa, isusu toda kuti nhasi tibude munyaya dzacho kuti isu hachadi kupindira. Munongovatora moendesa ujeri, nyaya zvaimbofi yakagadzirika sinoita gezamaona kuti gozi haisi kuda kupera. Saka toipedza sei wastori? Takuda kuti murape wana wapore, ndozvatakuda isusu wastori. Ngatigare pasi tione kuti mari yatofanira kubhadhara mari nezvinhu zviri kudiwa, tounganidza zvinhu zvamuri kuda tobva tabhadhara. Ndichazoudza baba naamai wotorana nevana wouya mowarapa, haisi mhosva iyoyo. Ndogona kunge ndiri diaspora, ndogona kungotumira dhokta mari, ndikutumira mubereki wangu mari, ndikutumira mari iwe dhokta ndikukubhadhara, mubereki wangu ozovewo murapa. Handifungi kuti zvingaite mhosva. Ndakati ava waregere kuchiinvolvwa panyaya yacho, tozitora isusu tospihedha nyaya dzacho, nokuti kune masquabbles ariko. Inini tipedzerane nachiremba, tasvika mudare rachiremba, nyaya waiziwa, wona mari iri kunetsa wastori, tiri kutsvaka one patinogona. Sinzi mauya mudare mangu zvakanaka, mabvuma mhosva yenyu shuwa, ndakugamuchirai. So kana paine zvinenge zvaitika, hapana chinofanira kuitika apa. Nyaya yangu iri mudare, nokuti zvinhu izvi zviri kukontrolwa nemuridzi wazvo. Kana paita mwana arwara, ndiudzei kuti ko mwana azorwara sei, nyaya ichiri mudare gozi yabvumwa kai. Saka ndopatakatomira tikati kana matidaro zvanaka, tichibva taudza baba kuti kana paine zvanetsa please mubate mamunzwa chiremba zvaataura, isusu tichambounganidza mari. Zvikanzi no, zvandoda kuti muite chiendai munondiunganidzire mari. Mandiunganidzira mari, ndoda kuti ndiende ndinoite nyaya yangu. Bosi kana kuine kwandakandotora mushonga, ndini ndakandotora mushonga, hamuzivi ndozvawakatudza. Akandotora mushonga kwandakandotora ndini, nekuti ndini chiremba. Iwewe baba wako akauya kuzotora mushonga kwandiri. Saka baba wako haandobhadhari kwandakatora mushonga, anondobhadhara ndini nekuti ndini ndakandotora mushonga iyi. Baba wako anoziva pano. Saka inini mari munobhadhara mari dzangu dzandikuda panapa, ndogadzisa nyaya dzenyu.
ndagatsani nenyu dzenyu ndoshedza mhuri yenyu ndobva yarapwa tobva tavhara nyaya tikati kana zvakadaro zvanaka nditsvakirei mari yakati tobva tavatsvakira mari iyoyo ichibva yaenda kuti wasonotange dare nerwendo rwawanga wachida kuenda wachibva waenda. Unfortunately nguva yawakaenda mvura yanga ichinaya zvikanziona mhuri yemwe ndandoda kuti tipedze nyaya dzenyu patinoda kwokuti nguva ino yekungana kuchinaya hatiite zvemudzimu zvekuzopedza tinoita panongogasa mvura chete tobva tapendera nyaya yedu. Saka mungava wasara uyu munouya nawo kupera kwani kwaApril kana mauya kupera kwaApril tobva tapendera nyaya dzenyu. Baba wochiuya nemhuri nevana vari kurwara tobva tangova rapira tobva tavhara kumba kwenyu koita rugare. So stage yekutanga yakapera. Stage yechipiri ndo yasara yatakumirira kuti end of April kutaura kwangu wakaita mvura isasanai sezvamuri kungoona kuti mvura ishanai end of April vachakudi akupera. Titori mubishi kuti tiunganidze mari dzakasara dzacho kana tawabhadhara tochiudza baba kuti baba chitora naye namai guru nevana muende mundorapiwe tobva taziva kuti taisa X nyaya yapo ndo mamira akaita chakati. Kana ndichitondera nofunga daretisa vaina ndoita mumusha riri nyaya yeugomba wakauwanza wina baba takaenda nhasi kudendera kana ndisingakanganisi sekudendera wakataura iwe ukataura ipano padare kuti mumusha mune uromba urimo asi pamusoro pedare iroro sekudendera wakataura wakati asi ndapedza kubata uromba mune zvichaitika mukati memusha zvonizvo kana zvatanga kuitika nekuti zvanga zvisingabudi nenyaya yekuti zvanga zvakatsipirwa maererano neurombo hwamurundobvisa modzoka kudare nekukasika kana maona chikadzi kuti chatanga kuchiitika mukati memusha muri iyoyo haina kuzodzoka kusvika kutodzoka pasi ndofunga ndomapereza mukati medare ini nekuti takaenda kudare iyo pamusoro changamiri akatumwa naishe madziva kuenda kwamhuri yengwe. Tasvika chekutanga tichingosvika musha mamhuri yengwe musikana ari pano anobudwa uyu akabva abudwa nemudzimu zvikanzi baba ndauya zvikanzi wauya mwanangu zvikanzi pamakauya kuzotora tambo dzai naparadzai ini makandisiyirei zvikanzi nen'anga nachistori ombo ndakakusiya nekuti iwe hausiriwe pano ndakakutora uri futa remunhu ndakatora kugorongoza saka ndinofanirwa kuti nditange ndaona muripo uchabva kuna mhuri yengwe ndokuti ndizokutakura iwe ndinokuise kugorongoza kana ndakakutora hauziwe muno mushando saka ndakakusiyira asi zvawauya ndaakuchida kuchiti nditaurire mhuri yengwe zvaanofanira kuti aite kuti ndizondikugashire iwe kubva mushambo yamhuri yengwe ndikudzosere kupi kwandakakutora kumozambiki kugorongoza. Ndokubva n'anga yasimuka chiremba akabva asimuka ndokubva apinda mumba make maanoitira basa rake takanzwa akuombera nekuudza nguva shoma ndokubva adzoka akati raiti ndadzoka mhuri yengwe kuti dambudziko revana ava ripere chaunofanira kutanga kuita iwewe kuti nditambire munhu uyu anga achishanda mumusha mako usina zvawakandipa nekuti ndimutambire ndinoda $9,000 kuti ndizomudzosere kugorongoza. Kechipiri atumwa nashe madziva kureva ini ishe madziva uri kuwapa $1,000 yemunhu wawasimudza akamirira ishe. Kechitatu n'anga iri kune mumwe ari kuchengetwa musikana anobudwa futi kwanhingi kwamukotsanjera unofanira kuendesa 5,000 kuita patotal ye15,000 yemakwititauro. Zvadaro izvozvo ava mai vakabva watanga kuchema mai ava takabva tabvunza ini sendakandakamirira ishe muri kuchemei wakabva wakupindura mai ini ndiri kuchema masoko andakataurirwa nabamudiki Elias pawakatora zvinhu zvavo ndeyekuti kudii zvikanzi bamudiki Elias ndakavabvunza kuti mhuri yangu iri kutambura nemhaka yei nezvino zvinhu zvavakaromba zvikanzi ava wakandipindura kuti mai guru maida kuti zvinhu izvozvo ndise mumba maani saka ndakaisa mumba menyu maida kuti ndizvise mumba maani ndakaisa mumba menyu zvakanaka saka zvakaisa mumba menyu baba muri kuti kudii zvikanzi nachiremba kuti zvinhu izvozvo zvitonge zvanaka uye anofanira kubvisa mari yatataura iye mari iyo ikabviswa iyi ndokuti zvinhu izvo asi pari zvino
ndakumbobata mhepo kuti vana vari kurwarawo zvimbotonhorere, ndichambobata mhepo iyoyo. Saka dare rakuti mhuri yangu akazodzokera zveuko achisiya zve, nekuti akatonzi kana uchidzoka unodzoka futi nashe wawauya naye, kureva inini ndanga ndakarepresenta, unodzoka nawo. Akandituma, wakomana vakandituma anga achitaura kuti endai kuna chiremba muti mari yanyanya kukwira pa 15,000 yamachanga kuti madziwa apiwe 1,000, chiremba apiwe 9,000, mukosenzera apiwe 5,000. Mari yayo ndakaenda kuna chiremba ini ndikati mhuri yandayo iri kuchema-chema, mangamadini zvanzi izvozvi ishe madziva zvamuri kutaura handigoni kuzviita izvezvi, ndichazviita kana mabhuya nepadiki, ndopanichazotanga kuti racho dini kana ndini ndinodzikisa waine pawambotanga kuya napo. Asi chandikugona kuita pari zvino chete ndechekumbobata mhepo kuti vana varegere kuramba vari kutambura zvavanoita izvi, ndomafambiro. Saka dare raakutaurwa rati waitsva kwandiri changamire rekuti wakazoenda wachisiya danho rakanga rako. Ingadai kuuya kuenda kwatakaita hakuna chandakanzwa chakanzi wawirei nemhuri yese, handina kuzvinzwa izvozvo, hazvina kumbotaurika zvokunzi wawirei nemhuri, zvakangotaurwa kunzi tinokugashira mhuri yengu nekuti tinokutagara tokuziva uri mumusha, tinokugashira. Ndizvo zvakataurwa zvokunzi wawirei nemhuri yese. Inda ndakamira ishe madziwa kuti taisadiwa ipapa, hapana zvakadaro. Ndoda ipapa sina izvo wainga vasingakodzero kuzondituma kuti tikumbirei kuti mutengo wanyanya. Saka changamire zviri kuitika nezvekuti nyaya yacho iri kudai, pane utsotsi uripo, nyaya iri kutenderera, asi utsotsi uripo changamire uripo, nekuti mastatements anotaurwa nemukomanawo nezvakandobudawo kwandiri zvese azvi. Bhuku ndiritoripo, bhuku rekuti kadai mukadaidza zvokuti tiuye, zvandiri kutaura izvozvi nezvandakanyora musi iwoyo zviri mumangu nezviri papepa zvinongobuda zvisina chakaorotwa kana kuti chakaederwa. Musikana anobuda simudza rokutera anonzani ndo maziviro atinoita changamire. Nyaya mhuri yangu pandakaenda kuna story ndakaiona kuti yakutoda imi changamire kumira sachangamire, makamira noukuru hwenyu noutongi hwenyu pasati padonha munhu, nekuti pachatosvika pakudonha munhu pane utsotsi huri kuitika. Wakaenda neni wakanzi munozodzokazve nashe uyu mauya naye, pabviswa ma9,000, 1,000, 5,000, but wakanzvenga. Chakushandisa kuti vati wakazoenda wega wakenga wakuzondogadzisa chimwe iyo zvinhu zvazviri kufamba zviri mumatare emadzisha, pane utsotsi changamire muchidimbu ndingambodaro. Pamusoro yechangamire ndokunga tine nyaya dzekwasitori dzaitwa nedare dzakawanda zviri mumatare munomu. Hatisati ndakamboona pakarombesa sitori munhu akazodora paai. Muzhinji mese mune vanhu varomba muna sitori munomu vanotozopuhwa chiremba wedare vachizotorapwa vachigadziswa kwana. Mhuri dzatiritarisa ndechekuti pawakambonzvenga tambotumira chiremba wakanzi nachiremba ngozi mbavo kana painobuda mugozodzoka kudare, nekuti akachakwanisa kutaura nenyaya yekuti vapakatsimbikwa neurombo hwanoya kuzobvisa modzoka kudare, haina kuzodzoka mhuri kusvika kuzodzoka nhasi. Saka kudzokera kuna sitori ndinoona kune kuri kungopedza nguva. Wanga wakasimudza ndakasimudza apa. Inini ndinoona zvangu kuti nyaya ikasaperera pana story hatina kwatine tichienda. Why? Nokuti midzimu yairi kurwarisa vana haisi n'anga yastory. Saka tikasaita zvinoda story hatina kwatinoita enda. Chakaita kuti tiende titaure nawastory inyaya yemutengo. Why mutengo wazosvika pa 15,000 patakambouya muchitora wana paradzai mari iyoyo haina kusvika ma 3,000. Saka 50 zoita kuti isvike pa 15,000 chii ndo dare ratakaita nawastory, zvekuti wastory munhu akasununguka zvekuti kana imi changamire munogona kuwafonera vanokuzivisai kuti shuwa mhuri yengu akauya akataura nyaya yake. Saka isusu takatotanga jeni chatiri kuda isu sevana kuti wabereka wasanetsani, isusu toda kuti tibhadhare story zvaari kuda wanobva warapiwa. Isusu chatiri kuda isusu kuti tibhadhare story mari yaari kuda tobva tamupa wanobva warapiwa chete. Fendesi batsiro panapa
iwo utaura kuti sitore paakauya achitora wana paradzai makabhadhara 3000 paradzai chii zvichireva kuti tsamba yepo yezvinhu zvatakabhadhara ndosaka tikuzotaura kuti isusu kumadare kwake pari kuzotaurwa kunzi pamakauya muchinditora makasari makandisiya takazoona kuti pane zvakasara. Saka ndo zvatatu kunzi kana paine hwani chakasara ndo chatauya kuzobhadhara, asi chingazodhurere kupfuura zviri zvakatokwa. Chii chazoita kuti mudhurise? Ndo patakazopinda panyaya chawakatipa chikonzero chazoita kuti imari isvike ku15,000 ndo zvawakatudza. Vako wakaita mari here nechikwambo ichi? Ina handizivi mari haana chinhu ndaro amene kana akaita mari iripi dai atobhadhara hatisina kumboionawo mari. Zvakakusenzerei zvikwambo izvi? Zvikwambo apatomborina kana chinhu. Asi usitora anoti akakupai zvikwambo. Zvakaitika Chakunetsera. Pandakaenda kwasitori inini ndakaenda ndichirwarirwa nevanhu. Ndaenda ndichirwarirwa nevanhu. Pane trick yandakaitwa nasitori yandisingazivi zvokuti kana patakazodzoka patadzoka ini ndakamutaurira sitori ndikati inini nauna kunditaura kuti baba wako haana kunditaurira kuti uri kundipa chikwambo. Asi nhasi uno ndikati nini handina kuziva kuti mukundipa chii mishonga ine chii ine bhonzo rechii nesitiri mudare ende inini handina kuya kuzokumbire chii chikwambo. Ndakauya nenyaya yewana waitorwa akandipa timiti miratinzwe ukaenda kung'anga ukapuhwa chinhu chine mhiko unoziziva here kuti nicho ukapuhwa chinhu chine mhiko chete uri kuromeswa. temi handina zvandakandisha imi makapuhwa mhiko makapuhwa mhiko handichiri mudiki makapuhwa mhiko dzekudini mhiko yandakapiwa inini 1 kwakanzi mushonga waweni haufaniri kuenda nawo panhamo. 2 haufaniri kugeza mwiri bawina. 3 zvikanzi haufaniri kurara haurari nemukadzi nawo wakausungira ndo mhiko dzadziri ngati. ende pakufamba mhiko idzodzo dzakaoma unototi ukanganise hwani yacho mhiko iyo handiti muri kuzviona. Ukaona mukaenda iyambiro yatiri kukupai ukaenda kung'anga ukanzwa wapuhwa mhiko chibva waziva kuti uri kurombeswa. Mushonga wekurapwa hauna mhiko. Ukaona watopuhwa mhiko chete chibva waramba kuti zvandiremera handitambiri mushonga wenyu nekuti mushonga une mhiko wakaoma unototi utotadze mhiko yacho iyoyo chete. Watoutadza wotobara manje ndopaunotanga kubereka zvibereko zvawo. Saka wakapuhwa midzi 3 ikandobereka chii zvikwambo 5. Anorupaona. Saka ungazora kuti handina kundopuhwa chii handina kupuhwa mushonga handina kudii asi mhiko idzodzo mishonga 3 nemhiko 3 dzese idzodzo wakangori kutotakuriswa chikwambo. Saka panoda kutobatsirwa nekuti iye sitori paauya achiti ari kutora zvinhu zvake okuzirai futi chimwe chiri chikwambo oenda ondodii extortion yaari kudii yaari kuita inotoda kuti madzimambo atobatsire kuti dambudziko riri ripere nekuti akarombesa baba wenyu pamhiko dzaakawapa 3
ende munozoona mhikwedzo kuti zvinhu zvinokanganisa mhuri yenyu. Ende ameno wedare tingaite sei kuti tibatsire mhuri? Pakubatsira chake mene ndoda kungotaura kuti wanasitora ndakamboenda kuDare kwaSaunyama. Hawamanikidzi munhu kuroma. Vanototi wasati watanga Dare, vanototi kana paine vari kuda zvikwambo ndo watanga kusevwa paDare paSaunyama. Saka zvaunotaura kuti hanzi ndakatorwa ndisingazivi kuti asei, hawamanikidzi munhu, vanotodaidzira kuti advertise. Vanoti advertise kuti vari kuda. Alright. Atingavapindisiriko nekuti hautori zvikwambo wotaura kuti uri kupuwa mhiko, wotaura kuti iyo mhiko yekuti 1 hauendi kunhamo nemushonga, 2 haurari mukadzi kuine mushonga iwoyo, 3 hanzi haudi wopuwa, wotaura kuti iwewo hausi kuzvida, hausi kuzviona kuti uri kurepinyembera Dare. Changamire taenda tasvika panapa, murume uyu akanzi ndakakupa mishonga 3 yakamonwa, zvikanzi hongo makandipa, zvikanzi waiziva kuti manga miviri, mishonga yandakanga ndakaisa munhu waiziva kuti manga miviri, zvikanzi hamuna, saka uri kubvuma here kuti ndikakuongeza. Right, taura way forward, tarenzere way forward kuti tore kuti baba munino wakati iwo hawana kupiwa uchida ndinoranga. Nekuti tasvika pastori wachibvunzwa nenyaya yegodo rakabata sekudedera, wakataura kuti ini ndine umbowo wekuti mumwe ndakamutambisa godo mumaoko angu ndikamupa godo remunhu. Ndino akanyatoti ndinomuona ngarambe tichidhibheta chinoita unopuwa godo iyo wongofunga kuti idi igodo, but uyo akaitoziva kuti akupa godo rechi munhu, iwo haubvunzi kuti ngerechi, asi uri kutambira uri kubvuma chi usha yako. Alright, taakuda way forward. Mambo pamusoro peDare iroro kwamhuri yengwe tiri kusvike muno kutanga kwaro kuti wakaperekedza waende kustori, wakauya ndikabata murume kuti awaperekedza iye vari kubuda pakati ngakuperekedzwa nashetoni kuti kwadoko ndakubata wangu mwana anokuperekedza chiendai nawo nana muzero wakataura nawo mwana wese wakaenda. Handine chinana chekuti mhuri yengu haana kuzotuka muDare nekuita kutaura kuti takafamba kutatu ndada kumupa samani kuti auye kudara nitaura kuti akafamba seDare. Hamuiti pakati peDare muine zvinhu. Aiwa. Wachatanga kusirimuka usikumbondomondo kuenda. Zvadaro pakazoita kuti nhau ichiuye muDare nhasi wakauya zvakare ndotofonera ndiri kumboko namai mhuri namonda anomuprista wangu kuDare. Ndakandifona kuti mhuri yekwamhuri yengu yaapa nochangamira, uyai mutaurani mhuri dzenyu muchione zvamungaite nadzo. Alright, asi mhuri iyi ndakaona kuti pangu handichakwanisi, handichaigoni, ita iende kumama yauya kuno tichiuya nayo iyo iri kubuda pakuti ndiperekedzei. Ndakuda kuti mama nemi ishe mundiperekedze kuna story, ndizvo ndakuda way forward from here, mundiperekedzei. Ndozvakuda kana kabuda kutaura. Okay, right. Ndinodaira even musi wekutanga patatangwa kuti nyaya ichipinda murumu aitoramba kuti handina chandakadii chandakabata. Asi uno ari kuramba zvimwe zvinhu zvakadii zvakaitika. Iwe mwana kuti wanga usipo aitoramba kuti handina chandakadii chandakabata. Saka misikanzwa iyoyo yakaita ende ine mishamu yakakurisa yakaita
Saka serubatsiro rwatataura watiri kuda kuti tibatsire mhuri iyo, maybe tingati wombondoona kuti zvingopodzwe payo dare racho richipedzwa sekufamba kwariri kuita kuti asaramba achirwadzirwawo. Naivawachanamisa zvisekudendera wacho nhasi wari pano wakasiyira nyaya mudzira danga wanzi wadzoke semhuri wakasakudzoka asi romborana kadare kuti chiremba wacho wari pano kudare tindonzwa kubhara remberi kuti akuenda pamusoro yekuda hameno pamwe maona kozi ndikuona kunge ini isusu kunenge tikuti dzokere kumashure dare yamberi sekutsanangwamura kwataita kuti takatoenda kumberi tikabhadhara imwe mari kwasara imwe takanzi tidzoke sekudendera tichisvika chiremba abva angotanga kutaura ndiri kuona mhuri imi makamboenda kunotura mutoro wengozi makautura muchiti chiremba abva aenderera mberi akati dare ramakatanga rinoda kuti ripedziswe nemazvo uyezve mhuri kuti pamwe chete makabatana. Ipapo vanosvikirwa wanga wakasvikirwa wabva watanga kutaura nachiremba tichibva kwazobvunza mubvunzo kuti mhuri mukati memusha wanga uchitobika doro vachibvunza vanachiremba doro iro wanga wachibika ranga ririrei nekuitaudza wanga uchitobika doro roda kuramba uchindipika mubvaro ndisatauri asi chiremba aendera mberi akati aiwa nyaya yenyu yakutongoda kuti igadziriswe mhepo iyi iperekedzwa kumusha kwayo kwasitori. Tikabvunza mubvunzo wekuti zvino zvanga zvakataudzwa nasitori zvingava nekuchemewa here, chiremba akati hazvichaiti nekuti zvinhu zvakatonyorerana vakabvumirana kuti vanobvisa saizvozvo. Saka zvaenera mberi chiremba akati zvandakuita mhepo iyi ndaakungoibata nekuisunga kwechinguva chatichawirirana chinova chazowirirana kuti pakati paMei mhuri inenge yatsvaga mari yasara kuti vaendese kuna stori inoita 1,600. Saka chiremba azosunga mhepo iyoyi nekuibata nekutaura nayo kuti inge ichimbomira mhuri ichishangashika. Asi mhepo iyi yazoenda mberi ichitiuda kuti iye chiremba anga achita basa here kuperekedza nekuona kuti ichokwadi here kuti mhepo iyi yanosiya mhuri ikawirirana naizvozvo kuti zvepo zvakanaka kuti chiremba anga aripo tisaoneka kuti tichitotswa here tingarambe tichidyiwa mari mahara. Saka chiremba ati kuti aperekedze mhepo nekuita basa racho rose anoda mombe 2 nerusumudzo rwake rwembudzi 3 $120. Wabvumirana izvo zvataurwa mabvumirana nazvo here? Zvataurwa tabvumirana nazvo chakamira ndopapa ino chishuwiro chedu nekuti dambudziko iridi ripere. Ndinofunga kuti kusaidhi kwemutemo zvinenge zvakanaka kuti panoitwa nyaya idzi tikaitawo mutemo mukati memazishe zvinobatsira kuti pakazoita zvinhu zvinomuka dare rinenge richiziva kuti kune nyaya yatakauya munono mudare tikaipendera zvekuti kana paine mukana wechitsotsi ndinoona kuti unogona kutadza kuvapo nekuti kune kuine dare mukati nemuchizozviziva. Saka tabvumirana nazvo kuti tiende nachiremba ationera anga ariwo ziso reduwo oitawo ziso renyuwo isamako. Ngati mombe 2 pane paudiwa yamambo yekuti achitora dare renyu kuzoti ripere varipo tinaite. Saka tichangoti pamombe 2 dzataurwa nachiremba 1 inoenda kuna mambo
vanyouya enda kuna chiremba then panoda ishe muvapo mbudzi mbiri dzekuti dare iroro rakazoenda kuna ishe vachitumawo nhume yavo handiza vakomana vedare yangaiswa kuna chiremba pandozotsvaga $100 mukomana wedu anozoenda nemi vedare zvamaitapo kuti achitipa marepoti saka murikuzviita rinhi yanzi mei tatakumbira kuti pakati pamei ipapo tigone kuita iberere saka moya vazvona dzidzai vanhu nhau dzekuenda kunana chiremba ibvinga vari vana chiremba wedu ukaona wakupa kuti enda icho vachikupa nemhiko usazodari zuva kuti chinhu ichoyo chakadii chakaipa chikwambo ngaive chenjedzo kune vanhu kuti chiro chese chine mhiko ziva kuti ichocho chinhu ichocho chikwambo chavari kudii chavari kupuhwa nekuti uchandotadza kuita mhiko idzodzo paunotadza kuita mhiko idzodzo ndo pachinobereka nyoka chidhoma zvakawanda wanda zvese zvamungafungiri zviro zvitokoroshi chii ndo pachinondobereka ndo pachinhumbu painondotumbuka ipapo pesa panonge uchisenzesa uchidii unenge uchiri but paunondotadza mhiko ichocho chabva chaberekawo chinhu chaakutozokukanganisa otherwise chaakutokupa kuti uraye wana vatambure mhuri itambure haichaiti zvavaita zviya izvi mari dzavaiona dzeraki dzechii hazvichaiti yatobhedheni kwauri saka ngachive chidzidzo kune vanhu saka unotaura aiwa wese tataurwa kuti dare iroro richatoenda mese rindopedzwe nemunhu akadii zvidhoma zvegorongoza saka pane matambudziko muchitosedza mune ropo rakanaka kuti imimi zvauya muchiri wapenyu baba wachiri wapenyu nekuti maisara manje zvakutokuurairai wana ende sofo saka itai zvipere zvindodzoka zviro zvacho zvese okay tosimuka itei nachiremba iyeye aripo kana mari ichinge yaungana sekutaura kwava vakaita totakurana nachiremba iyeye achibva mudare munomu oenda wondoita nyaya yacho pastori aminoti daretinokuti tikachibudai mundoone chiremba nekuti hatingangoti chiremba chienda sinzi akambobata dare renyu oona kuti kana kuri kusimuka mese muchindoonerwa kuti basa racho radii rapera dai makadzoka kudare takafamba tese pamwe zvikadai zvakatodii zvakatopera saka ngatimboendei tombonzwa kuti chiremba anotaura chiimodzoka then tinotsvaga nzira inokubatsirai